maita enyu adivatariri, nyaya iri pano inyaya mhenyu, inyaya iri kuitika. Izvozvi kune vamwe nhasi vapona neburi retsunda. Toita seiko? Tobvuma here izvi kuri kunwiwa krango, kamsombodhia nezvitakatarira togozokwira mumabhazi iwayo tasvika muchikamu chechi chatinongoswinya vachapeta zvavo chirongwa. Mukwasha ingoti ide kukonzera tsaona kakanyanya, kudhakwa kunoita madhiraivha 1 2, kukwara kufa kune kwakaita motikari dzisiri fitness 3, dhiraivha anokontribhuta nenyaya yedrug ria ndoro rinokonzera kuti azoita kuti aite zvimwe zvisingaitike zvisingakwanisike kuitika. 4, ivo vari murodhi vemutemo mapurisa aya anenge achingomisa mabhazi aya. Hapanawo here humwe urongwa hungaitwe hwekuti ndikamiswa kana pambudzi nichienda kubed bridge ndopiwawo chinhu chinoonekwa nemapurisa ari pamvura chenapo neaya ari pamberi apo kusvika ndasvikawo kwandiri kuenda ndichikwanisa kunge ndichifambawo kuti nguva yangu ndirambe ndakaibata. Nokuti ndikaramba ndakachengeta time iyaya ndine inonzi timetable pakufamba kwandinoita nebhazi. Mapurisa akandidhileya ini ndichamhanya ndibate timetable ndisasiye mari kumapurisa. Ndizvozvo mashoko makukutu ekurudziro ari kutaurwa naye mukwasha wangu ingoti idei tisati tadzoka kuchikuva. Tikatora rufu pane choto cheparufu. Parufu hakuna anotaurirwa kuti kuitira moto, asi kana vanzwa chando unongokuitira moto kuti udzirwe. Nyaya iri kuitika ndeyekuti muZimbabwe zviro kwazvo tiri kunongedzerana. Chinoda wambotaura zvakanaka kuti tisanongedzerana, icho ichokwadi. Nokuti ukatarisa zvikukonzesa tsaona parengi chaipo tine vari kutengesa musombodhia, vari kutengesa inonzi munoti zvakawanda mbanje chaidzo zvatinoziva tose. Togoenda kumapassengers anotakurwa chaiwo, ukafamba zvinyoronyoro inonzi save life slow down, unonzwa achikutaurira mai vanokutaurira vakuru chaiwo kuti iyi moto yemudhara iyi haikwirwe nekuti because ukaikwira haafambi. Ndizvozvo mashoko makukutu nai. Ivo ngavarege kupeswa, anoda kumhanya ngaabhururuke nemapapiro ake. Ndowe pamuri mukwasha tisati tadzokera kuchikuva tipete chirongwa. Ndichida kutsigira mashoko ataurwa. Isusu izvezvi tiri kugadzira yatinoti database. Database yatiri kugadzira ndeye madrivers nemaconductors. Tichiitira kuti mutsaona dzese dziri kuitika idzi dai hurumende yanga yatibatsirawo. Nekuti tiri kuda kuti isusu driver anenge achikanganisa sekutaura kwamamboita kuya chitamba chake chinofanira kubviswa mapoints. Kana uye zvichinge zvichitombonyatsokwanisika toda kuti abva atombobhaniwa kubva parodi. Asi pekarepo futi tinoda kuti isusu tirambe hatisi kudaba kupaba madrivers mhosva vega. Tine varidzi vedzimotikari vari kupa madrivers matargets. Saka driver kuti abate target iyeyo ari kutorerwa mari nekanzuro, ari kutorerwa mariwo nehurumende nemapurisa. Saka kuti asvike kumba nemari iyoka ari kufanira kuti amhanya. Hazvizvi zvinhu zvatiri kukurudzira, asi tiri kuti hatisi kuda kupomerana mhosva. Dai tanga tasangana tiri tese pamwe chete tigadzire mhosva iyi tiri pamwe chete. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo. Ini ndozvida kana taakuti tese ngatibatsiranei basa. Vachinoda topeta sei chirongwa. Upenyu hauzi hwadhiraivha ndehwedu tose. Iye zvino ngatiregei kupomerana mhosva patakuenda pazororo remagamba. Ngatiregei kungoita vanhu vanongori unsettled. Emotion yomunhu unongoona kuti vanhu vakangotsamwa. Hazvitendegwi pamigwagwa izvozvo. Kana takatsamwa ngatitane nazvo. Defensive driving iya ekosi ya haizi yemadhiraivha emakombi. Madhiraivha ekuchechi vari kubondera vachiuraya vanhu. Madhiraivha ekudzimba itai kosi iyi pachirungu tinoti dollars are cheap, human life is expensive. Handei tinochengetedza upenyu hwavanhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Upenyu hwakakosha. Baba muchidimbu tiri kupedzisa sei chirongwa. Tatenda zvikuru isu vekereke tinosimbisa soko raMwari rinotaura kuti chengeta mirayiro yaMwari urarame, uzvisungire pamweyo wako, uzvinyore pawendefa romwoyo wako. Rotauro zvakare kuti kuteerera kunokunda chibayiro. Ndizvozvo mashoko makukutu. Mufundisi anobva apedza nemharidzo. Kana tainzwa mharidzo, amen, ngatiponei. Amen. Ngatiendei kuna mai. Muchidimbu tisanoenda kune mukwasha. Maita henyu Mai Chisamba, isu tari kutaura kuti
jira iguru handichagona kuripeta ini saamai. Mwana anenge achifanirwa kudzidziswa, asi tiri kuoneka vana dzimwe nguva vachikundikana madrivers nemaconductors edu. Mukaramba muchivatuna, handimuudza kutaura kwamai, mwana hapana mwana anopinda pamugwagwa, nekuti makore anoenda pamugwagwa hapana mwana. Mukavati vana kavanouraya vanhu, vana vari kutamba nemotikari ndozvarambidzwa kana chinoda kuti vana musavapekidze kunokonza vasikana nadzo. Ngatimboenda pane mukwasha uyu. Tingade kutaura kuti vanhu vemakombi ndo vega vari kucontributa munyaya, but havasiriwo vega. Kune varidzi vemabhazi, kune vari kufamba nemaspikes. Maspikes ari kutsvage munzira dzedu. Ndizvozvo ndiri kutaura kuti maspikes ane basa rawo. Mapurisa hatigone kuvataurira. Dai vari pano vaitiudza kuti ari kumirirei, nekuti mukabvunza pasina, iwe uchataura zvaunofunga, ini ndichataura zvandinofunga, asi chikonzero chacho varipo chichazoitwa. Imbotaurai zvenyu. Mai Chisamba, hatina hurumende inochaira motokari, saka motokari dzinochairwa nesu vanhu uye zvitamba zvichaire, saka ibasa redu tose pamwe chete kudzorana, tisingamirire kuti tambopfuura nemupurisa asina kuona kuti motikari ine dambudziko. Iwe ukaona dambudziko rine motikari yako, haumirire mupurisa kuti akuzotaira separator. Kana wazvinzwa unozvigadzirisa. Ibasa redu tese kwete kupomera munhu. Mashoko makukutu. Ibasa redu tese kwete kuti mapurisa acho ve-traffic safety vacho amwene. Satiana pana baba? Vakomana vemakombi takukutaurirai nokuti mukutakura vanhu zvakanyanya muHarare. Takukumbirai nenyika yose musape vamwe vanhu vasina zvitambi muchivapa kuti sweirai nemotikari. Imi ndimi akasainira kuti ndimi madrivers. Tiri kukumbirawo makaskedhi amuri kuisa weti pamarengi. Chiregerai kuitira weti muchinwa tumusombodhiya twataurwa. Tiri kukuonai zvese zvamuri kuita. Andina nharo ini. Andina nharo ini. Ndinotenda Mai Chisamba. Ndichangoti wodzo. Itai gaga. Mazita enyu. Ndoda kutanga nenyaya iyoyi. Atifarire kuiti kurasira mvura mumarengi nekuti vanhu vedu vadaunirwa nomweya wakanaka. Pandinoto zvakare matoiletsi edu anovharwa musikoro wese. Zvimwe zvinhu zvinokonzera marara uye vana vari kurenga nguva refu. Pandoda kudzokera panyaya yekumhanyisa kwemotokari. Tiri kufamba pamwe chete Traffic Safety Council panyaya yekuti titi slow down save lives. Tiri kuti isusu chii chinombonzi kumhanyisa ndochada kutaura hangu pano. Kumhanyisa motokari zvinoreva kupfuuridza mwero wokufamba mumugwagwa. Maringe nemamiriro akaita kunze kunogona kunge kuchinaya, kunogona kunge kuine rima uye zvakare mamiriro akaita mugwagwa munogona kunge mapoto. Saka nyaya yedu iri kudzokera kuna driver. Saka tiri kuti hurumende iri kudzokera kuna driver regai wataura maita yenyu baba. Tiri kukurudzira panesu vanhu vanotakurwa nemakombi kuti tive mapurisa, tibatsirane nevemutemo, tiite kuti mhosva dziri kuparwa nani zvake dzive mubhuku vanhu vagotongwa. Ndizvozvo tinotenda. Vadikani ndinoita sei ndinokugurisirai naye munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show chiringazuva chechino achakwipidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu maonei, muri kuoneiko? Nekuti pese pari kuitika zvinapa mumwe wedu anenge aripo. Wakaiteiko? Mungati mapurisa, mungati ichi, makaiteiko nemadhiraivha ari kumhanyisa mota, makaiteiko nevanhu vari kupa zvitambi, muri kuvaziva nditi? Ko makaiteiko? Hero jira kufuka kana kuwarira. Regai nditore mukana uno wekukutendai mese nekukomba churu. Nditende zvakare vakotsveri vedu ve-Traffic Safety Council yeZimbabwe vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura. Regai nditende vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai nokutyaira chirongwa zvakanaka. Hama vadiwa, zvakadii zvakare kusangana pane imwe nhapitapi sondrinouya. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.